HMTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel. Hello, muri Zimbabwe, kumativi mana ese enyika. Zita nditakudziwa kwanje Renoni Baba Chocolate. Pano paTichCash Media patinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika kumatunhu atigere akatikomberedza. Nhasi tiri pano mufaro anova makuwerere ezuva guru, apo vanga vari mutirungu kana kuti vanga vari muusungwa vasvika panguva yekuzarirwa vachipa. Takaenda kuna president, tikati president, ndimi makatiudza kuti tishandure zita tiriiti prisons and correctional facility. Kuma facility kwedu kune vamwe vana vatakuona kuti avava vakachenda kumba vanonokwana zvakanaka mumaruwa avanobva, vachienda vachinorarama upenyu hunoratidza kuti kwavabva uku vakadzidziswa zvinoita kuti vange vachishandura raramiro yavaiita pane zvavakaita vasati vapinda kwavanga vari. Saka president vakabva vati aiwa, ngatiitei izvozvo. Vane shungu dzakanyanya kuti avo vanenge vauya kuno vakange vashanduka raramo yavo kuburikidza nekuudzwa kwavanenge vachiita nevakuru venyu, vanobva vasenzesa masimba avo avakapiwa neconstitution kuti vange vachikuburitsai nguva yenyu isati yakwana yamakapiwa nematare edzimhosva. Saka ndo zvatavinga kuti president vaona zvakafanira kuti avo vakaonekwa kunzi avaiwa maitiro avanga akuita anoratidza kuzvidya mwoyo nezvakaitika, asi neshanduko iri kubudikira kuti aiwa vati tikaenda kuhama dzedu taakunoshanda sevana veZimbabwe tichienda mberi kuti vision 2030 inge ichibudirira. Saka ndinoda kuti kune vamwe vasina kunge vakwana apa, aiwa president vanoita izvi nguva nenguva, ngativei vanhu vanoteerera vakuru vedu, twenge tichiteerera izvo zvatiri kudzidziswa. President vanokuburitsai, vane mwoyo wakanaka zvakanyanyisa. Kune vari uko manzwa here uko kutioroko adzizvoni tiri kutenda. Anonzi jeri chinopera, saka pawo pejeri vanzi aiwa makambopika amaregererwa, ngatipei zvakare kutenda. Ndonzi Changama Cheta ndobva kuBhoera, ndiri makore 52. Ndanga ndine mhosva yemombe, ndatongere mhosva yemombe 9 years. Pazoi aministri wogore ra2026 ndokubva ndarasirwe makore nemwedzi 4. Ndobudwa muna September. Ndinotendwa nezvandaitirwa naMwari nenyika yeZimbabwe, ndirangarirawo. Manga masevha mangani? Ndakasevha makore 3 nemwedzi 4 kusvika aministri iye. Saka mashoko amungada kupa kuna president nechirongwa ichi? Aiwa, ndinoti president maita henyu matirangarirawo sevanhu vaZimbabwe, manzwa kuchema kwangu nekuna ndichinamata kuna Mwari kuti ndidzoke kumhuri yangu nenguva iyi pfupi. Okay, mhuri yenyu yaimbouya kuzokuona here? Mhuri yangu inouya chindiona, yaiuya nazvino inongouya. Zvakakosha sei kuti mhuri uye kunokusapotai kwamuri? Aiwa, zvakakosha nekuti hauzonyanyi kuita mastress akanyanya. Hauzonyanyi kuita mastress nekutsikisanawo nemukadzi wangu ndiri kuuya, usaite mararo, aizvinzwisisa izvozvo. Mhuri yangu ini ndine vana 15. Nemudzimai wani? Nemudzimai amweni acho airi akaendawo. Vakaenda mato mujeri kana? Aiwa, ndisati ndave mujeri. Mhosva yakanyanya kupinza ndeichi? Ndeyemombe so 50. Ndo yega mhosva inenge mujeri. Ndawapi mashoko amuda kupa kune vamakatorera mombe dzavo? Alright, kune vandakatorera mombe dzavo ndivape sorry, nekuti ndakakanganisa
yaitoiwa zvefrendi yangu. Kana ndoti kana ndataona nawo ndazouya ugore ndinouya. Aiwa angatiwirirani semawirana taita. Ndoti sorry zvikuru kwazvo. Nokumbira uregerero kwauri. Alright. Kune vari kude kupara mhosva, jere harina kunaka kunze mujere. Wega unozoone kuti nyangwe ukapuwe basa re class kana rimwe basa kuti unotambire panze zuva rovira unongodzoke mukati. Ende hazvisi nyore kuti vanhu vaone mari yekukona nguva yese. Saka ndingoti vari kude kuita izvi zvakanaka kuti ugare waregera. Nekuti hazvina maturo. Ndikatora surprise yemwombe yandapikire 3 years idzi haisviki iri kukongodzi sense. Saka hapana. Saka zvakanaka kungaone mhuri yako uchishipika unotombete mari chokwane $10 usapote mhuri pane kuti unozogare mujere hauna chionengwa chiseko mhuri. Saka ndio urombo hwendiyo pekune vamweni vari kuite zveng'ondo. Kana hari pari dzimwe mhosva dzakasiyana nedzeng'ondo ndine urombo kunge wapfigirwa. Nyangwe mhuri yako yechinyawa necho necho asi unoona kuti yakasurikirwa. Ndipo paurombo hukuru hwakanyanya ipopo kuti sorry kana kuti dai zvaibvira Mwari wechionekwa vanhu ngavatarana Mwari. Mwari anoshandire munhu. Indakaoneke kushanduka kukuru ndamujeni Mwari ndikamuona. Svika nhasi ndakatirwa asi Mwari ndakamuona. Inini ndakadzidza kunyanya chinhu chandanga ndichitoda. Ndakangosadza kuti kudai ndikabuda ndikaite mufundisi wechechi ndizovape testimony. Ndiro zvidzidzo zvandakabata izvozvo zvebhaibheri vachi ndizope testimony. Kana ndikaona anondisimudzira ndofanira zozodzoka kutaura zuva rimujere kuti guys izvi hazvisi zvinhu. Asi chandanga ndisingazivi muupenyu hwangu ngechekuti Mwari anooneke mujere ndakamuona. Kuburikidza nekumupfugamira nguva yese. Ko pamhuri yenyu vana venyu mudoko ane makore mangani, mukuru ane mangani uye vanga vachishandirwa nani? Mukuru mwana wangu mukuru wacho une 29 years. Mudiki wacho izvozvo une 5 years. Ngemudiki kupedzisa. Wangu ari kuriritirwa namai wavo nevamwe vakumabasa. Mwana mukuru anouya here achimbokuonai uye muroora anouya here achimbokuonai akaroora ndani? Hapasi twamboye muroora hake asi vana vangu vanouya nevakwasha vangu vanouya. Mane wakwasha wangani? Ndine wakwasha wauya. Manje hapana akatoroorwa musipi? Hapana hapo atoroorwa sipo ese vakaroorwa ndiri panze. Asi vanouya nevarume vavo. Ko vazukuru vakaitwa musipi? Vazukuru ariko. Muri kunzwa sei kuti makuenda kunoona vazukuru venyu for the first mufaro time? mukuru ndosaka paenda mbodza nditi ukapfugamira Mwari unomuona. Haana usimbo kukushanyira ende anokushandura. Vazukuru vangani vakaitwa muri muno? Vazukuru muzukuru wayo. Muzukuru wayo ndaikwanda muno. Asi vese vazukuru venyu vangani? Ndine vazukuru 5. Vakwasha ndevaviri. Ko varoora? Varoora ndevaviri. Maita basa. Matikomba ne20. Iwereka kupara mhosva ndatende kurayireka. Iwereka kutamba nemhosva kurayireka. Iwereka kupara mhosva ndatende kurayireka.
tine zvidzidzo tauya kuzokudzidzisa, iwe rega kutamba nemhosva ndati ndikurayireka. Tine zvidzidzo tauya kuzokudzidzisa, amai mutirongo tiripo pakurayirwa, tsika nemagariro tauya kuzokudzidzisa, tirimo tirikoka tiripo pakurayirwa, tsika nemagariro tauya kuzokudzidzisa, iwe rega kupara mhosva, jerisa ndikumba iwe inzvimbo inorwadza, pasinawe kuchemera, zvasiyana nekumba iwe kunyangwe zvikaoma, amai vari pawa harisaiwe chekudya, sipo ikapera hapana nokupa, zvekudya usina iwe hapana nokupa, ekufuka usina iwe hapana nokupa, hama zvakaoma iwe. O saka rega kupara mhosva, jerisa ndikumba iro, jerisa ndikumba iwe, karega kupara mhosva, rega kupara mhosva, jerisa ndikumba. Right, makadi mhuri yeZimbabwe, zita ndoitwa Pfumaile Mudugwende. Mhuri yeZimbabwe, zita ndinoitwa Pfumaile Mudugwende, makore 25 ndinoda kuti titende pachirongwa chinotiwirawo cheAmnesty, president weAmnesty. Chinhu chinotifadza zvisingaiti kuti mukuru wenyika atirangarirawo tisisina tarisiro, kana taingoti haame mugore ratichabuda. Ndanga takatongwawo 2 years 8 months, ndapika 2 years 1 month. Ndakatarisira zvabuda gore rino muna 27 September, ndakatongwa 2024 30 January. Saka hama dzangu ndine mufaro nekuti president atiwanirawo nyasha, atisunungura tigere mukurwadziwa. Kuva mukati yenzvimbo yejeri chinhu chinorwadza zvisingaiti, hungu kupara tinenge takapara. Hosha yakanipinza muno ndeyefraud, saka chinhu chinorwadza hama dzangu kuti tizokuona ivo vamwe muchipinda, mabudiro ataita inyasha chaidzo kuti ubude mukati menzvimbo inoyi. Then ndinoda kutendawo vakuru vemajeri watinenge tinawo vanotichengeta vachitisindisa kuti aiwa jeri rinopera, ngatipikei makatouya kuti muzotsirwa zvayo zvenyu. Saka ndinoda kuvatendawo nekusimbisa vanotiita kufamba nezvirongwa zvinochengetika mujeri nemarehabilitation. Kana wapinda muno munodzidzawo mabasa emaoko enyu. Ndakabva kamupanze ndiri artist, ndairidzira neBezera Waso, ndiri music adjudicator ndinozikanwa muno muManicaland. Saka chinhu chakaoma hama dzangu, kuti kune vanoda vane pfungwa yekuda kupara mhosva, kana kuti kune vari kuita mhosva, ndaiti dai masiya kupara mhosva, nekuti nzvimbo ino haina kunaka kuti tigare. Tatenda zvakadaro. Weukama waiuya achikuona? Ya, weukama waiuya vatirangarira kuno, but vanotomboperawo tariro because vanenge vachitama movement, mari pamwe pataitobata singawabatsiro, but takunetsa manje tamunono kuti hama ndirangariro ndiri mujeri, but pamwe pacho tatingadzirangariro, but nenyasha nekuti vamwe vane mwoyo wekubereka waizongoshingirira uchiwaona vachiuya, saka waitishanyira. Ukutarisira chipo uri kubuda mujeri, zvizvo uri kutarisira musociety kuzoita zvakamira sei? Ya, chandikutarisira ndichibuda muno mujeri munomu, my main aim andakatarisisa stereki ndezvekuti sezvo ndiri munhu akaita music, ndanga ndichitarisira kuti ndichanga ndichisimudzirawo matalents evamwe vakadzikira mumusic, ndisimudzire industry yemusic especially kuno kuManicaland kuno. Saka ndo chinangwa chandakanyanya kuda kubudira ndakatarisana nacho, kuti chada kuti ndisimbe muzhani rangu remusic, instrument, vocals etc. Ndakapinda 22 Juni 2022, ndagara mujeri 4 years 2 months. Chinhu chinotanga kutaura before ndisati ndataura zvizhinji, ndotenda kubva rehab
panapa pajeri pamusi ndakapinda iri Saturday 22 January 2022 panopera sangana nembama hongu taigarawo notorious panze zvakaipa tisimana taizvita takapenga tacho but paka ndakasvika pajeri cancel myself through believing ndakagara mujeri zvese zvinhu zvakadinakira tichitenda program yatasangana nayo iyi yekubudisa kwetaita kubva 4 years laida kuda next time 13 March 2027 ndikuverenga tichienda rasa gore ne11 days zviri zvinhu zvinonga zvichinaizwa chinhu uchingova wasvika pamakata chinonga chakurwadza ranga ravo rinonga richirwadza chiri asi tinotenda vapanewo pasi zepcs vawe pasi vanewo kumusoro zvavanobhuya tsodzo endari farm prison svika kuna security vavo vakatama pano tienda kuna OC svika kuna CG Commissioner General svika kuna president tisikanyanya kutaura nyaya yapresident chiwa nekutenda kuti chingaitiro isu zvinhu zvakadai izvi ngaasagume pamwe nekuti vamwe vanonga vachichemawo mukati dai adini atirangarira nesusu vacho tinonga tabhenefitawo tisawa kungoti kumba tisadzoke tichitenda president because pa4 years magara ndakaita pajeri hongu unongo ine mamwe marwadzo kunge mhuri wana nehama nepanze asi zvinhu era zvepresident munhu wanga akamira nesu nekuchema nesusu because nyama taitozonga tiriwo pasi chingwa taiyawo mazai taiyawo zvinonga zvichioneka kuti president munhu utoweka because kana chitangara isu takaraswa because tiri kunokusiti takaraswa asi president aiona kune vamwe vanhu variko nechicherechedzo chabva atisira furi kuratidza kuti unesu I think the president nemutungamiri wake nevanhu vari pasaidi yose nesamwe ari pasi pajeri tinotenda ngaasagumire pedu ngaarangarire vamwe vanhu mose ndakapinda ngere Cape Homicide ndakarowa ndaiti shamwari yangu Innocent Magidana akazofa after 2 days chiri chinhu chinokumbira regerero semunhu wakudzoka kusociety ichindozoti ndichinoda kudzoka kusociety vamwe vanotadza kugamuchira through vanonga vachifungidzira kuti uchiri munhu uya but through rehabilitation yepaprison hatadzidza zvakawanda ndokumbira society kuti ndakuuya ndiri kuuyako indigamuchire tinge tiri vanhu vanodini ndiri munhu tinge tiri vanhu vanonga vachitaura nyaya dzepii maybe you can resist but ndine the breed yekunga tichienda mberi ndo zvanokumbira society nevamwe ndichinyaradza vasara vamwe vangu mukati ndichivati ngatinamate semanamatiro taiita mwari anotosira tsitsi zvinhu zvinopera zvonyori uri mberi ando masoko amweni vanichitaurawo makore ndakatonga 7 years 7 years ndakapika 7 years ndokuda kusirwa 2.4 nodapika 4.8 nandapika 38 months chiroti kategori yacho mauriro yaita yaichitaurira nyaya dzeurwa naurwa kuti unongapika 1/3 ndekota saka ini ndandapika 43 months nandasara ne12 months ndinge ndichingeoda next year 30 months kubva zvemakapinda pane ri hama dzauya dzichikuonai kumba kwangu hapana ere aiuya pese chese chinataura aiuya asi jeri pamwe pacho unonga uchidai akasambouya ndiwane kupaniswa because there's time and I deserve this because I'm a failure saka vanhu vaindirangarira vakachema neni mudambudziko rangu ndowatoenda mberi kwedu shingira musina chirevo mhosva yangu yandakasungirwa ndeyefraud mapariro andakaita mhosva yangu ndakapiwa mota nditengesi pandaita neaccident pandazitadza kukumba nziita mari ndakatongwa 3 years 9 months ndikazobvisirwa gore nejeri saka pari zvino ndawanirwa nyasha nemutungamiri wenyika aita kuti ndikwanise kubuda mukati menzvimbo iyo 4 months dzandibvisire idzodzo dzakawandisa chanokwanisa kunoachiva something ndapanze chidzidzo ndakadzidza ndiri mukati mejeri gara kwandakaita ndakadzidza kuchengetawo mabhiza nekumapeattention vari maitira zvaanenge achida
zvinova izvo ndo zvimwe dzidzo ndakadzidza ndiri mukati mejeri rino, nekurima rimo pandaenda kumagadheni paMutare Farm Prison. Naizvozvo nonoda ngokutendai matiwanirawo nyasha yekuti budisa mukati menzvimbo ino. Kune avo vasingakwanisi kushanda, vakwanise kushandisa maoko avo vashande nemazvo. Tsika yekuti gare mumajeri nekutora zvinhu zvevanhu haisi tsika yakanaka. Tarisiro yako yeCooperative Community? Tarisiro yangu yandinoda kuita inini ndadzokera mucommunity sekudzoka kwandaita, ndoda kuitawo mabhizinesi angu, ndakuita zvekugadzira bhutsu dzemabhiza ndichitengesa kune vanenge vaine mahosisi, nekuitawo zvimwe zvakasiyana siyana, kurima, ndiwane mari yekubatsirikana nemhuri ndiri pamba. Ndisawanikwa ndichidzoka futi munzvimbo inoyi. Manga muine mhuri? Mhuri ndandinayo. Mhuri yenyu yakakura sei uye yaiuya here ichikuvhakachira? Mhuri yangu ndandinawana wangu 3. Mhuri yangu yauya ichindoona panzvimbo kanaka. Saka muri kunzwa sei kuti makudzokera kumba kunogara pamwe chete nemhuri yenyu? Mufaro mukuru zvoti handikwanisi kuzvitsanangura. Ndotofara zvisingaiti mumwoyo mangu kuti hazvisi nyore. Handani ndiri munomu haisi nzvimbo yakanaka, inzvimbo yakashoreka zvisingaiti. Saka tofanira kuti tiende kunogara musociety zvakanaka, tisingapari pari mhosva. Ndichikurudzira futi kuna avo vari kuita zvemadrugs, ngavasiye madrugs. Kana guka, mutoriro, even mbanje chaidzo ngavasiye. Ndo vamwe vacho vakazara mumajeri. Zvakanyanya uchiti aiwa tinokutendai mutungamiri wenyika, tinokutendai maministers, vakuru vemajeri, matendwa kasingaperi. Chidzaiwa rambai makadaro, mugoramba muine mwoyo wenyu iwowo. Saka zvandiri kutenda zvekuti imimi muri yeZimbabwe kune avo vakabva kunzvimbo dzeusungwa dzakatikomberedza mativi mana ese enyika, sekutaura kwandiri kumboita ndichiti aiwa vagamuchirewo kana vachinge vauya kumusha, nekuti chinhu chinonzi jeri chinopera. Saka pawo pejeri vanzi aiwa makambopika maregererwa. Discuss TV inonakidza zvekuti kana wasalaiki pa FB wasubscribe futi.